3 wanasara. Vamos sara wani wabereki toba tatenda. Kana uchishanda nanu uya wakageza, kana uchishanda nanu geza mukano geza mwiri uyu. Zichape. Yonga tuchishanda nanu unoya uchitinhuwira kudai so. Vakomana kuti sei muri bwachi. Muti bwachi. Ma previous ndokuremera big time ndiri mudhikasi ndokunyudza big time. Ndokunyudza ene unonyura futi. Handidili nemasevhiri yenini. Samuchira kuti ndini ndiri kunwa ine. Imwe zvimwe mune matrera. Ndokunyudza mwanangu. Ndokunyudza big time ndiri musevhiri. Handidili nemasevhiri. Kana asingagezi haagezi. You don't tell me what to do, man. Imari notenge moti ya nyimwe gai mumu. Mundi imika. Ina handiitirwe iyoyo mari titomboitirwe izvozvo. Handitomboitirwe izvozvo. Kuti anotsvaga change yetwenda. Anotsvaga change yetwenda. Mune problem yekuti hamuziva kuru kana hamuziva kuru ndo problem yenyu. Hamuziva kuru. Wabereki nhasi tikutenderera nekunza tisipinda nekudai. Tenderera asi kusvika in time. Mura window tonendera semarara. Avhurepo window ro arasemararawo. You don't tell me what to do. Problem yenyu hamuziva kuru. Uyu mukuru, uyu mudoko. No problem. Wabereki ngatibatanidze kubva kumashure uko. Ungobatanidza kawa. Kodanda. Pana anu 2 apa. 2 patese. Ndabatana. Endesai mari mberi ino mundini conductor. Buya aiwa tunza i5 iyo kuno unza i5 iyo kuno. Chitora yapa. Ngoba bathu boyisaya lesusu kuno. Wangana. 1. Hey, mari dzacho. 1 unza kuno, unza 1 kuno. Yep. Unza pa 20 ipo baebe. Officer kureje. Bakanaka officer. Mukashamire. Yes. Kumira isano nokode bede. Zoke padara samari samari yangu. Driver, misa mota. Notishandisa mahara pana. Officer muri kutiko. Muri kuti officer. Pandara seonini nda. Mwadini? Pandara semarara ndo pandara seonini. Aiwa $20 aiwa. Change one. Aiwa. Ngapi? Mupasha. Adipasha. Ambuya, ndabva kumba inini handizvo. Pandara ndabva ndakageza inini. Ndisiti ndiri kuya kubasa, makuya unotishandisa mahara inini. Ndati pandara ndine mari inini. Mari yacho iripi? Pandara semarara ndo pandaoni. Saka ichati kuzoti mari samarara. Aiwa kona ngatizwisane. Ngatite sano handiti. Azvitishuphida izvi isusu. Isusu tiri panapa. Tikana bada chikwekwe kwabate pane road bike amoti karukonako. Ndakona ndio head officer ma CID. Amba ku head officer ma CID anobatsirwa. CID mari yangu. Mati muri CID. Central International Dealers. Mwati muri mdikazi. Kutamba. Matsotsa. Driver musemotika. Matsotsa anobirana chiyepo ndi. Kufonerano epi. Driver musaimota tiende pa. Amba taku chimutware mutemo chao. Kutinyi izwa impensesa unene. Wazonyura. Amba.